mapoti top nemajisi manengi auya zvese zvauya. Maswera sei? Escan Kizito. Ndiri right zviri sei? Uri kuita nezvizvi handii waimbota zvogerera. Aiwa zvogera ndakambochinya mazano vana vaka vari kulockdown. Ndazvochishedzera kuti zvemukati matumbu here kana mapapu. Aiwa, zvemukati zvinopfekwa nemadzimai. Alright. Una bhurukwa. Alright. Aiwa, zvese tinazvo. Mapoti top now. 15. 20. Akatopa kama 20. Aiwa rikentore izvi. Apa imari zvese. Zvakadai. Izvi yapa 100. 100. 100. Alright. Aiwa. Kufarira. Masfarira? Andafarira. Izvo munhu anogara akachena. Taura zvako. Vamukati kusvika kunze. Aiwa, munhu anogara akachena. Aiwa, muna mapinda smart chairi. Manje mari yangu haisi kukwana. Aiwa, imari miraitoni. 50. Kana iri 50 miraitoni. Saka bvisai bhuruku. Inini? Bvisai bhuruku. Ini ndobvisa bhuruku? Handi mari haisi kukwana here. Saka uri kureva kuti inini ndobvisa bhuruku? Bvisai bhuruku Inini manje? Ndobvisa bhuruku? Inini miyedzo newe nanzidi. Unongongoa zvakanaka. Tengesa mabhuruku ako. Ine ndiri kutotengesa. Wakundoziva kuti mari haina kwana inini ndobvisa bhuruku. Munobvisa bhuruku apa. Kizito wakuda kutonetsana neni. Wazwa? Wakuda kutonetsana neni. Wani mari yaisa paka kwa kutariswa kwenda kumu. Mama. Sezvo mari isiri kukwana ka munobvisa bhuruku kuti ikwane. Ndobvisa bhuruku chirudzi chipi? Mari haisi kukwana. Saka toti bvisai bhuruku kuti mari yenyu ndobvisa bhuruku kuti zvienderane nemari ikwane 100. Ikwane 100 mobvisa bhuruku. Kizito natsotaura umushe nyaya yako. Aiwa, munongobvisa bhuruku chete mora kuti mari yenyu inobva yabalansa muzvobva zvakwanirana. Iwe natsotaura nyaya yako natsospecify nyaya yako. Nyaya yako kubvisa bhuruku wazvinhu zvako. Ndipe mari yangu. Aiwa, inzwai kambuya. Ndiri kunzwisisa. Ndiri kuti ndini pazvinhu zvechitezo zvisiri kwana nditi. Mari yamandipa yakashota nditi. Chibvisai bhuruku apa. Zvobva zvabhalansa mari yenyu bva yaenderana nemari yamandipa. Kizito unonatsotaura handiti kwete kuti bvisai bhuruku bvisai bhuruku. Aiwa, inoti shona yacho. Unoenda usina mazino. Aiwa, shona inotinetsei kazi. Bhuruku rakwe. Alright. Azobhalansa muone manje. Yakukwana manje. Unatsotaura zvakanaka. Aiwa, ndizvozvo. Ishona. Alright. Ishona inongoti. Alright. Aiwa, zvakanaka izvi. Wauya vanotengesa zvomukati. Tinoda vanopusha zvinhu. DJ Shani pusha zvinhu. Tinoda vanopusha zvinhu. Vanosimbisa zvinhu vasingatise zvinhu.